na Michael, iwa wasipalevi kuti wana Satana zvite. God will never fight the devil. Kana pano Satana akanetsa akatorona na Michael, God is too powerful for the devil. And kana mwari wacho akawina, haite mbiri yekunzi akarovasana kuti Satani chisikwa iye ndemsika. Wafanana nemunhu mukuru abata kamwana kumahumbu akakagarira akakarova straight. Hauite mbiri yekurova, unoita mbiri inonyadzisa kuti anodherera vana vevanhu. There is no point to fight such a toddler. So knowing the will, ndo pane nyaya. Nokuti tine vanhu vagamuchira mamwe machallenges vachifungidzira kuti ndo upenyu hwacho tikaite sei tichanozorora taakudenga. Akati pano apa zororwe ndiani? Iye achiti come to me, I will give you rest. Yototaya mina ndife ndiwe ikoko. Iye achiti uyai kwandiri ndichakupai zororo. Muchizororera kupi pano? It's possible to find rest on earth. Why? We allow the kingdom of God to manifest on earth. Kana tichiti ikoko hakuna mtoro. Better wakutonzwa all the other side. Dzimwe side ndeiri. Ikoko kunoshedzwa kooperata kuno. Do inonzi thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kurekuti uri panyika, so you are a heavenly citizen, although on earth. Unenge ambassador. Ma principles anogaita ambassador. Ndekunyika kwa kukaita holiday aende kubasa iye ari muZimbabwe. I remember chimunokazama mumepasi Mozambique embassy. Ndakasvika vachiti independence. Kati independence tisiri muna April. Zvanzi yekwedu kwete muno. Oh, kureva kuti kana ambassador of the kingdom of heaven, une laws ako anokugaita ari superior to the laws of the locals. Sapaita nyaya nepekuti vana havana iri rinova the will. Testament zvinoreva will. Testament zvakafanana izvire kuti will. Iri handi kuona kuti New Testament. Testament zvinoreva sungano kana kuti will. So kana munhu asingazive will, let's say mbereki avhasi yawine property kuti mugovane, mukoma wako kana akangwarisa ari greed, akakwanisika kuona bepa iroro, anotsvaga lawyer wochinja zvinhu okutorerai zvinhu zvenyu nokuti imwe mazive zvanga zviri muwill. So the devil, Bible anoriziva. Chiripo ndechekuti haana mate hake, but Bible unoverenga. That's why Matthew chapter 4 paakaedza Jesu akati shetuka nokuti zvakanyorwa zvichinzi haaregere tsoka ichiroera padombo. That even the devil understand the Bible so that he can kill you. Anakuverenga Bible kuti akusimudzire, akariverenga kuti akukuwadze. Why? Nokuti pane paanotwista neunderstanding yake. As long iwe usingarizive kana one word, panokutaurwa kuti zvirimo, unobva watanga kutya kuti saka kana zvirimo ndizvozvo. Bhuku raJobhu rinoti akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma ekurarama panyika azere nematambudziko. Panoda kuvhenekwa kuti aitaura apa ndiMwari here kana kuti ndiJobhu anga ari pataiti. Umu mune zvakataurwa nevanhu, kogoita zvaitaurwa naMwari. You must learn to separate the two. Pane zvakataurwa nevanhu, inzwa, every scripture is the breath of God for correction, for encouragement. Kureva kuti kune dzimwe nyaya dzirimo dzakaitwa nevanhu Mwari vachida kungoti ungodziziva, kwete kuti udziite. Ungodziziva kuti kana munhu asina Mwari anoita izvi. Kana munhu aomerwa saJohn the Baptist anogona kuti ari mujeri otuma vadzidzi vake kuti bvunzai Jesu kuti ndiwe here kana kuti timirire umwe. Kureva kuti pain can change gospel. One pain can change your gospel, or else upfumi ukakukurira pakutenda unokupa maparidziro asiriwo. Zvinhu izvozvo zviri dangerous. That's why scripture ndakadzwa pamwe David achitaura achiti Mwari chandinoshuvira inini muregere kundipa zvakawandisa kuti ndikukanganwei, uye musandipe zvishoma kuti ndikutukise ndichirarama kupema. Panakambozvinzwa kuti ari kuda an understanding yekuti I want to be at a level yekuti riches will never pollute my gospel, or poverty will never pollute my gospel. Pane matauriro aunoita kana uchitambudzika, kogoita matauriro unogona kuzoita futi asiri right kana zvanaka stereka. Kune language yemunhu inotooneka kuti iya Mwari iri kutaura kwete munhu. Kogoita hunhu hwemunhu hwekuti unotsona kuti iyi nhamo hakusi kudzikama. Munhu anonzwikisa zvekuti ogona kubvunduka kuti kuchimunzwisise zve zvakaoma baba ari kutsvaga favor. Anonzi achakudzokorora kukumhoresa maswere mudaro, maswere anokanganwa.
sure you're getting me there. Knowing the will of the Father, the backbone, your prayer life. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ukaziva the will of God in heaven. Ndo prayer line yako inokuguide kuti unotanga kutaura kuti zvakana. Nokuti kana Jesu akati ndikunokuvakirai dzimba. Yona kuti kudenga Jesu anda kuti uve nepekugara. Saka pfungwa iyo kana kudenga iripo yekuti uve nepekugara ikoko. Zvona kuti nekunoku is the same. Mukuparidzirwa zvedzimba fundise mazwana. Receive your house akusi kunamata toda kuenda kudenga. Kudenga kwacho kune dzimwe dzimba futi. Ndikunokuvakirai pekugara. Tiadzoka ndichizokutorai. Varume nyaya yehousing cooperative hainiperere pano. Problem ndeyekuti kana usingazive the will of God, unokuwadzwa nevanhu vachiti paridzirwa zvedzimba zvina nebasa rese. Tikuenda kumusha kunozorora. Nyama inoora. Haina nebasa rese, tikuenda kumusha. Ingotora zvakanaka kuti ichaora kwete kuti ngaiore. Mukuru, kuziva the will of the Father, knowledge is the backbone of prayer life. Ukashaiwa knowledge yauchaita haisi prayer, yauchaita kudemba. Ndakazwa mwati kupeta ndinamati pamwe mwaranga ndide. Unotonamata kuna mwari anokuda kudhara. Ndwa paunoita prayer uchinje pfungwa yaMwari. Is the same yesterday, today and forever. Before prayer is the same. After prayer is the same. Prayer kusikunyengetedza Mwari. Prayer kualigna mind yako to the mind of God. Saka ichinzi thy will be done. Kuda kuti unofana kuunderstand kuti Mwari anotoda zvakanaka paupenyu hwangu. Poverty is not your portion. Program yaMwari panyika pano hatisi papunishment, tiri paassignment. Hatina kunzi kana zvaomeko komozoya kunozvoita mushi. Takanzi musati matombouya kunoko. You need to experience that life here. That's why vanhu vasati vapinda Canaan. Kwakatumwa vanhu 12 kunotora zvemuKenani. Vakauya nazvo mugwenga vanhu vakadya. Kureva kuti vanhu vasati vapinda Canaan, vakapindwa neKenani. Kune vakatumwa kunotora zvekudya zvemuKenani vari mugwenga. Ndo shadow picture ye thy kingdom come. Tisati tapinda, iyo ngaive tiirarame tiri kugwenga, kuno kugwenga kuearth. Uko ndo kuparadise pakanaka. But kune skill yekuti unogona kushedza paradise racho. Rodyiwa uri pano. Vanhu vakadya zvemuKenani vari mugwenga. That was the mind of God. Kuti vanhu vagone kutesta the future, iyo vari munow. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Sabaita challenge. People, they don't know the will. Because what is the will? Is the word of God. So I'm going to ask the word. I understand the will. Tatukaita mosha unokurudzirwa kutsvaga lawyer. Vandoziva kuti uda kuramba but haugone marambiro. Unovharirwa iwe uchiramba. Lawyer ndo rinozogona kutsanangura kuti kana wakapomerwa unenge une hasha kudarika mafacts. Do you know kuti hasha dzinogona kukorapta chokwadi chauda kunyatsoburitsa? Unozara kuti munhu anogona kurova munhu ari muhasha ozorealize hasha dzapera kuti dai ndangomusiya. Hasha dzinogona kutokupa character. Saka uchiona pakaitika nyaya so muchida kurwa nevanhu mukangobatwa pamufure 10 minutes hamucharowana futi. Ndedzakudhonza musha hasha dzaenda. Hasha dzinogona kucreate mafungiro. Unoisa munhu demo zvokuti unotozodemba kuti ndakamusiya. Hasha dzinodaro. Saka vachiti kana paita mhosva waenda kukoto, we encourage you to find a lawyer. Number 1. Number 2, vanoti tinokubvunza vanobvunza kuti unonzwisisa mutauro upi. Nokuti kusanzwisisa mutauro kunoita kuti utakure mhosva yausina. Usanyepere kuda chirungu chausinganzwe. Vanozomutarisira pasi, I want English. Unovharirwa vakuru. Vanotobvunza kuti mukuru wangu munonzwa upi mutauro. Nokuti kusanyatsounzwa kunoita kuti utakure isiriyo. Ndopana kuti kulowa kuri dangerous ka. Paimboitwa zvaimbobuda paTV. Chirungu chaitorwa ipapo nyazoti apa hapana zvandanzwa pane nyaya itopfuurira mberi. Outcome of the pitch. Inyaya yeikwe. Ndopana kuti zvaondako haiwa vanhu. Pafoukam ipapo panovharirwa munhu ipapa apa. Ndapaunzi outcome of the pitch of what? Yes, or there. You need to have the right understanding of language.
So language yeBhayibheri manje apa ndo pane nyaya. Haisi English. Although it has been translated into English. Language yeBible haisi Greek. Although the English version was taken from Greek. Language yeBible is the Spirit of God. Baba mukafunda mutanga kuparidzana kuti makaenda kuchikoro muri kuzviverenga munotikuwadza. Language irumwi ilesa original language yamwari, which is the Spirit of God. So you need the Spirit of God to interpret the scriptures, because the scriptures is breath yamwari kwete human language. Saka danger yakaitika ndeyekuti munhu paakapiwa akaedza kuzvikwanisa common sense to write it down. Saka pane danger ndepekuti unogona kuita error uchiverenga. Handeka kushona ndikubatsire musha. Shona inoti denga, chirungu chinoti sky, chinoti heaven. Matenga asiyana. Shona harina sky, haina heaven. Kudenga mudenga imomo kudenga zvese. Riko inyaya yedenga kana Mwari vakasika denga nenyika. But kana ya revelation from the spiritual, uchaona kuti even kuEnglish tatosiyana nekushona. Zvoroti iko kuEnglish kwacho kwakatozosiyanisa futi nekuGreek. So parinozosvika muhuman language, it's now corrupted. Why? Because this is the breath of God. Kufema kwa Mwari ndokwakafemera shoko kuti rinyorwe. Kureva kuti munhu anofanirwa kutsvaka the breath of God, that is the Holy Ghost. The Holy Spirit is the language of the scripture. I'll repeat again. Vakura urinzwa nokuti wakafunda. And ukatofunda unonzwa zvaunoda kunzwa zvakanyorwa, but haunzwe zvazvakanyorerwa. To prove kuti unotenda zvandikutsanangura, ndaverenga Bhaibheri wadi kuenda, waramba wakamira. Uchiri kudei zvisina kunyorwa. Zvakanyorwa ndaverenga dai watoti thanks mangwana. Panozochitiudza zvisina manje. Which is the spiritual interpretation of the scripture. Thy will be done on earth. So the problem is they don't know the will. Mark 16:17, if you believe, you cast out devils. Kudzinga mweya yechina haisi nyaya yekuti une chigaro. Inyaya yekuti unoziziva kuti kana wa mwana waMwari uri believer, you have the right. Problem yema rights haakumiririre. Kana une ma rights unomira kuti ma rights ashande. Inenge key haikinure imba, inokinuriswa. You must know the right direction to turn the key. Unogona kutorara panze une key uchitotadza kukinura. Kuva ne key haisi nyaya yekuti watowana access, unless uchiziva the direction to turn the key. Unorara panze key iri mumaoko uchitadza kukonesa kwainofanirwa kuenda. People hear me very well. Challenge yatinayo pachunichi. This is the breath of God. Chakatranslatewa to human knowledge and understanding. Saka munhu akangowana human knowledge and understanding, he wants to minister. Because anotokota achizoti pakati panoti. But to interpret this book, you need the Spirit of God. Ipapo ndopa ndo challenge chinhu chinonzi theology. Handati chakaipa, ndati ndopa ndi challenge. Unogona kufunda zvinhu izvi. But secret yechinhu ichi manjeshi, kuti uchive ne right interpretation, revelation. Revelation is a gift. Peter akati kuna Jesu, uri Messiah mwanakomana waMwari. Jesu ndobva atomudira pachena kuti nyama neropa zvina kukuzivisa kuti nyama neropa kureva kuti muremu yevanhu, you cannot find this. Nyama neropa represents a person, a human being. Saka Jesu paati kuna Peter, nyama neropa zvina kukuzivisa, ari kuti pa human knowledge you cannot get this information. That's why vamwe vese vaiti Jesu ndi Isaiah, vamwe vachiti ndi Jeremiah. Why? Mascholars vane zvavaivheta vakaona kunge ndofunga ndi Elijah, vamwe vakaona sekunge ndi John, vane zvavaivheta as scholars. But Peter by revelation ndo pakati ya Messiah, Jesu ndobva buda pachena, nokuti Peter aigona kuzoshandira vamwe wake kuti tinoziva. Jesu ndobva ati Baba ndo vakuzivisa, in other words hauzive sevamwe vako, kuziviswa. Ukaziva waipa, but ukaziviswa unotibatsira. That's why you see it's hard for me to write notes, because I want him to download. And chake in for instance, Bible charaka nakira maybe not charaka ipira. As I'm preaching to you, I'm also preaching to myself. It's a double-edged sword. You don't check iko kone kuno.
ukaona ndarova rinocheka ikoko harisi reuku nderemumusoro harisiri kumusoro rekumusoro rinokorekta inini because kudenga kwacho handisati ndapinda and I also need favor and knowledge. When I teach I also learn. Handizive ndinotoziviswa pandinotoziviswa it's good kuti ane technology yekurekota. I also watch, I also listen so I can learn. Thy will be done on earth as it is in heaven. Baba kune inonzi heaven will inoda kuti iitwe enforced on earth na believer. Believer akanyarara kusi kunyarara iataki. Unozomochita ntauro ndogara ndakanyarara kana zvinhu zvikaoma ndongonyarara hangu iataki. You are designed to speak words. Words are spirit. Ukanzwa kuti munhu akakeswa anenge akangodzwa mashoko kunzi hakuna kwaunoenda kana kuti hausimuki. Mashoko iwayo ari faster pakutravhera. Uchitobva kumusha kwawadenha nasekuru unosvika muno mutauni wonzi basa rapera. Kunoti mashoko anofanira kusvika ukambani usati wauya. Jesu pane paakanzi taurai shoko muranda anopora. Akataura shoko vanhu vakaenda kumba vakasvika kuona mwana atopora. Kureva kuti chakatravhera faster healing because it's the word. The word is spirit. Don't be quiet. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak things. The power of life and death lies on your tongue. Yeah. Example munhu akapinda denga watine proof yekuti akaenda because Jesu harevi nhema ani tsotsi raakati tiri kuenda rakaendera nyaya dzeiro raiba ane zvaakataura akapinda denga nesasi taura tamukuru kana maakuya mundirangariro zvati akutoenda kutaura akapinda denga nekutaura iyo ndovonosora wakanyarara zvako kutaura kuri dangerous kunosvitsa pakupinza munhu denga. Denga is the last level of success to make heaven. Kureva kuti kana muromo uchikwanisa kupa munhu denga kozvepanyika ungazvishaisei nemuromo. Let me show you kuti you are under attack. Nyaya ndinotaurai izvezvi pano ndikati munhu wese ari panotaura kuti gore rino ndinotenga imba mumwe haatauri handa kuti ngatitengei ngatitaure wega unongonzwa kuti mane ndezvechechi kutaurei unozoona satani wacho akanyatsokubata muromo kwete homwe uchiri wakabatwa kumuromo chete. Hazvisungise kutaura hazvirambidzwe but kuti utaure wega iwewe kwete satani wega undozudza kuti hausati daro sha ngoparidza mota inini unozvirambira wega. The devil tries by all means kuti usataure anything. We knows kuti my words ako they are powerful. Mashoko ane simba. Saka Jesu ari kuti kana makuita prayer you must say thy will be done on earth as it is in heaven. Wili irikitika mlife mako ukaianalyze wega usina kuprofita unozoona kuti hapana heaven iripo. Aya maattack iwili ya devil iwili ya mademoni iwili ya vanhu vakaipa but sei ichiitika obva kuti pandoenda kuchechi wani haisi nyaya yekuenda kuchechi. You must enforce the will of God through saying. Government haidi kuti vanhu vadrive vasina zvitambi asi vanhu vari kudriva chikonzero kurodha hakusisina polisi. As long pasina law enforcement agent, law inogona kuabuswa na anyone. Iwewe ndiwo law enforcement agent yeheaven. Why? Because you are a believer. Unofanirwa kuita kuti the will of God imanifeste by saying. Don't be quiet. Zvinoita kunamatirwa pachakanakisa kunamatawo. That's why Jesus akaparidza 3 times one message muGetsemani. Mukai munamati. Mukai munamati. Mukai munamati. Why? One sermon 3 conference. The church is weaker for praying it for itself. Nokuti vanhu vanoda kunamatirwa. Jesu aripo hana kuti harara imdhara aripo hanodzisisa dzenyu dzese. Akada this time munhu yake yake. Do you know kuti muGetsemani Jesu ainamatira nyaya dzake dzekuenda pacross? Iya yakutoti vakomana havasi kumuka vachinamata yakakonzera kuti pakaimbwa Jesu haana kutiza pakatiza vasina kuimbwa. Unomanyira nyaya dzisiri dzako unotiza nyaya isiri yako. Why? Nokuti spiritually hauna the covering and the knowledge of what's going to happen. Jesus was ready for the cross and Peter was not ready. That's why Peter akatora bhemba akabvisa munhu nzeve ari kudefenda munhu ari ready kuenda pacross. Ukasaziva the will of God through prayer, you can also fight the will of God. Not the will of God yanga iri kuti Jesu abatwe, but the will of Peter ndeyekuti habatwe ndiripo.
While you are sleeping, not pray. Prayer is dialogue, is communication. Hold the will of God. You can hear God through scriptures. You can hear God through prayer. You can hear God through many ways. But it means on a personal note, you need a prayer life to enforce the will of God to manifest on earth. You are a law enforcement agent of the kingdom of God. Don't be quiet. I'm not Thy kingdom come, thy will be done on earth. Munamatori is the challenge to know the will. Why? You know the will through the scriptures. Nobody raku twist baka. Together mushakuno zorora pasipana pasipedu. That's not it. Kudenga deka Jehovah panyika kapa wanakomeno yevanu. Ene munhu achitosiko akazi must replenish the earth. Subdue it. Kureva kuti munhu akapiwa dominion on earth. Panyika patiri panapa haisi kafesi kongoti wana katambudzika ozonogara mushe kudenga. Mwari akadesigna kuti munhu anokutogara mushe futi even pano. Do you know thy will be done on earth as it is in heaven? Vakuru tikashata munamato iwo pane tikawili imwe rinenge panyika pane mawili too. The will of the devil is automatic. The will of God is enforced by a believer. So don't kuroyiwa kuri faster than kukomborero. Because the ground is fertile for curse more than a blessing. Munhu akakuroya zvitori nguva. But you can imagine what you want to do for the church to why is not everywhere? You know that an environment related to be productive. Because Toram Beum shop against early maturity bag. Because it's about concrete. You know, she can next year snapmera. As related to Shakanyor, early maturity does your kunyeba. You know, whatever Chakanyor and the potential we now, the environment is resisting the weight. Sala ukiona ukanamati wabana store blessing. No kapita kana kusatoita. Why you have the ground that will make the word manifest. But ukaroiwa after 2 minutes. Otomuka kuseno kadai. Azitori nguwa. Kungoroiwa nasi mama seno otomuka kadai so. But ukanamati wakore nupiro sato ona zvinzvacho. Indava. You are the ground that makes the seed grow or die. Ani munhu iete munhu ivi shoko Mwari ndo mbeu iwe you are the ground. That's why Mwari pavakaudza shoko mbeu the seed rekuti Jesu abereke vakatsvaga a ground rainzi Virgin Mary. Havana kutsvaga anyone, vakatsvaga a virgin called Mary. Kungoti virgin kutaura kuti the ground is right. Havani kungoti achero mukadzi ngaachakura vakati tiri kuda mhandara. Akafara kuti zvakaitika kudhara dai mukore uno dzaishupa kuwana ka. Aishupa Jesu kuwana. Sorry. No, go get that book. Amanaka. Akunamfundisa kadai. Anyway, let me finish this way. So you are the ground that will make the word manifest or not. You are urimbeu. Somebody will but the powerful man of God. It's not about that powerful man of God. It's about you. Magetsi anofamba nemuwaya. Tikapisa waya tikaisa rubber even very powerful. Taisa insulator. Resist the flow of current. Don't be an insulator to the power of God by having a character that is not good in the sight of God. I'll repeat. Don't be an insulator for the power of God. Why? Nokuti ukava insulator, you resist. Jesu akaita minana mishoma mu gallery because of their unbelief. That unbelief is an insulator for the exploits of the Almighty. Abraham is a powerful man of God. Akaita prayer, it's not about results. I'll help you. Genesis 22. Akatinegoshiate nengirozi nedenga zvakanzi kwamurikuenda kuSodom kwa mukawana vanhu 50 mungapise timu rese zvakanzi kana pane 50 it's okay.
ndokubva 2 yega roza 50 wabuda ko 40 wega andoziva 40 zvanzi etoita akaramba achidzika 20 ega akati 20 havakwani mukati maipa mukati ifriend iri munhu wamwari but vanhu vanokati 20 andashuwa ndokubva asvika pa10 ko 10 zvikana mwari tsokeni vavana 10 hava kuti andinopona ndokubva vapinda vatumwa makabuda vanhu vangani Lot adzimai vake nevanasikana vake 4 Abraham prayer aita paintercession ndevanhu vangani 10 pakabuda vangani 4 sei mwari asina kuti haa 4 takutsvaga vamwe 6 wongoti nhamba yemunhu wamwari anamata ikwane chakaitika ndechekuti family yakaresponda positively to the visitation ndo yakabuda despite the prayer kunamatirwa kuri right. To have the fear of God and the right character is the best that makes the word of God manifest. Abraham ishamwari yamwari kwete pasta mapasa edu ayoto atuta atisechi shamwari yacho ere. Abraham face wamani mwarato unozati Abraham angasina kamba achipoza kuti ndina Abraham wamani mwari ndiyaitopoza kuti ndiri mwari wa Abraham face wao chai but tena wanobuda kubata prophet wenda kunamatira zinaita ngati jepera uya Abraham shamwari yacho akati 10 pakabuda 4 indawa padena 4 pa prayer 10 the behavior or the character of the people in Sodom determines the outcome of the prayer. Favor yauya muSodom pane kutoti vafarire favor zanzi varume muSodom vakatapo iwe Loti tife vanhu iva kuti mbowafila Loti akati aiwa varume ndine mhandara vanhu vangu mukati regai ndikupei vanhu vangu mhandara muvatenawo musiye vanhu vekudenga zikanzi uri ani iwe you are a foreigner wada kutiudza zvekuita. They were made blind. Vaitwa blind kudaro vana kutendeuka ukafunza kuti munhu anotendeuka nemiracle uri kuita mafaniso munhu anotendeuka negospel ava vakaitwa blind vakasawana vanongoti ayo tasiyana nazvo takuda ikoko vasingaoni kudaro rishedzera kuti vari kupi mugetsimani murume akabviswa nzeve yakadzorerwa haana kutendeuka haana kuti ibheta kumana rega ndiende kwaJesu akatoti naye nzeve yadzorerwa zvaakatoti naye miracle ukafungidzira kuti ndo inochinja munhu kuti anamate you are joking. Vana veIsraeri vaineka faith but vainwa mvura padombo vakatadza kupinda Canaan but vakanwa mvura padombo vakasara nemamiracles akawanda but hazina kuvapa faith muna Mwari. I'm not against miracles but the truth is we must preach the gospel for people to repent. Miracle is law of attraction. The word ndo the law of redemption. I'll repeat. Miracle is law of attraction. That's why Moses paakaona pagwenzi pachipfuta akauya unosara kuti Moses haana kushedzwa akaona gwenzi richipfuta akaenda ega akati let me go and see haana kuti Moses kamukwabvira akaona kuda kuti Mwari pauri kukonzera moto pagwenzi i law of attraction auya ndopakansimira ipapo kuti akatomiswa achiuya ega denga ndobva ratichibvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. You are already in the right place, but you are putting on an insulator that resists the flow of the power of God. In a desert place, monopisa, monojecha, Mwari vari kutibvisa shangu, vari kuti I must be your comfort more than what you are looking for. Saka ndakazonakidzwa nedzimwe hama dzedu vanobva vabvisa boots voenda pachechi. Ivhesi itori opposite manje. Unototanga wasvika imomo. Nzvimbo yauri itsvene wasvika panzvimbo tsvene wobvisa kwete kubvisa woenda panzvimbo tsvene imwe version. Baba ndisikuti vanhu vasabvise ndingotiwo ndokusiyana kwazvakaita kosa vanhu vanozokuisa mashoko mukana kuti atoramba kuti atibviswe ndangotiwo mabvisiro ari kusiyanawo apa. Prayer is enforcing the will of God on the ground. Thy will be done on earth as it is in heaven. Munhu ndiye anopa Mwari allowance yekuita enter muma situations and earth ekuarivhesa. Wrestling ndofunga munoiona anonzi madoubles ari kurohwa akanyanyochema mumwe wake haapinde mumwe wacho akatoda kupinda nokuti uyo anyanyorohwa ari kuchema referee ndiye anomuti usapinde iye mumwe wake achikuwadzwa referee haana side raakamiririra
Anomirira murawo. Ukaona refura achikubata kuti usapinda usafunza kuti ari kuchikwata chiri kukurovai. Ari kuti varume nyangwe muchirohwa pane mirawo iripo. Ari kurohwa anofanira kunge aine knowledge mukurohwa imomo. Kuti ndanyanyorohwa rega ndisebere kune mumwe wangu. Ndasebera ndotambanudza ruoko. Uyu ondirova kuti apinde kureva kuti ndiri kurohwa but ndinofanirwa kurohwa futi newangu. Shoko rikasakurova ndo hama yako manje. Shoko harikurovi kuti rikukuvadze, rinokurova kuti rikugadzire. Unoswedera kuno saka akangwarisa kana achikurova. Akaona kuti unoswedera anenge achikuzvira kune kona inoyi. I want you to hear this. Satan ukatadza anokupa picture kuti Mwari achakuda. Usaende futi kuchechi. Imbomira kusvika wabhondo kuti uende. Anenge achikuchovhera kuona kusina Mwari. Iye atoziva kuti kusina Mwari aumbofa ukaita bhoa zvite. So unongosiya kuura utanga kunwa. Anenge achikuudza kuti but waanani. Iye ndiye anokuudza kuti but wabo. Aziva kuti ukaenda kuna Mwari kunoitwa mushi. Saka nokurira kukona kunoko. Munhu akatsika munhu mutauni. Akati ngwarei. Anogona kutomhanya ega papolisi unotora akatsika munhu. Ukaramba uri mumota. Povo ine justice yekuuraya vanhu 2. Atsikwa nekuuraiwa watsika. Inorova. Why? Nokuti povo haina imwe knowledge yainayo sei knowledge nepolisi. Polisi haifaniri kutsikwa kwevanhu. But inoita zvainoita vanotora nematape measure auto measures. Ipo patsikwa munhu. Iwe muchiti ngarohwa kuti mirayo kuti measure. Unomezhe patsikwa munhu. Vada kuona kuti pamwe atsikwa ndiye ari wrong. Hauzivi kuti unogona kutsikwa uri wrong, asauzivi. Urifa kuti wese atsikwa ari correct. No public opinion, kutaura zvepolisi tatu. When asingazoti ukadhuma mombe muridzi wemombe anofanira kubhadhara mota kai. Pana kambozvizwawo? Saka uchaona mombe dzinoora murodhu. Hakuna anoiti ndeyangu imhosva. Munobhurura kuri chioro chiori tenderero kuti akoma polisi. Kana utienda kumuridzi wemoto kuti watsika mombe yangu unoti hande polisi wegara unopera pangu kuti aiwa no it's okay zvinowanika. Sei vachiti hire a lawyer kana une crime. They know kuti crime unayo kujera hudi kuenda, you don't know law. Saka unoona kuendera kusaziva law iwe uri correct. So the will of God is the scripture. You must hire the word in your prayer line. Usangona mana kuti Mwari zvakati. Get into the word. Hire the word of God. This is your lawyer. And Jesus is the intercessor on behalf of men and God. Interceding for us. The word is interceding for prayer. People who are praying, intercessor of the Christ. So while on earth, you must present the words as your defense, not your words. Kukumbuka kunakita kuti upinde mprayer utauri munamato unechikuita nechikumbu kuti Mwari andikanzaro ndiri mwana wenyu zviratidzei kuti munoshamisa. Respond yedenga iri paword. Ndo zvakaita kuti Abraham adzoke kumba nemwana wake. Akadzoka naIsaac mushure mekunge aisa Isaac paaltar, atora banga akaisa pamusoro, Mwari vakatiregedza. Mwari vakaresponda kubanga kwete kuna Isaac. Nokuti Isaac paakaiswa pa Mwari wana kuti siya, kusvika abata banga aisa pamusoro paIsaac. Nokuti the word of God is like a double-edged sword. Kureva kuti nyangwe une problem, but the word must be above the problem for God to respond. Aisi nhamo inoatisakita Mwari kuti kuita ndimubatsire shuwa munhu atambudzika. Mukoti ukanzi warepa watanga kuchema, Majesty anongorova sando padesk. Kuti vakuru kana mapedza kuchema mutipe umbowo. Hamboti iwachema kumana yapera meshe mazoona mudhara achema. Aiwa baba kudai yenyu so very sorry machemedza muno. Zonzi kana mapedza kuchema toda umbowo. Ukawedzera futi kuchema wonzi remand. They want facts on the ground more than emotions or tears. Challenge here as believers, sometimes we trust tears more than knowledge. Ndikachema Mwari achandinzwa. Abraham, Mwari ataura naMoses. Ndanzwa kuchema kwana veIsraeri. Ndarangarira sungano yandakaita naAbraham. I've heard their crying and I've remembered sungano yandakaita naAbraham. Kureva kuti Mwari vakaona matears havana kuita into action. Matears akaita kuti vatsvake kuti handina zvandakataura here nababa wavo concerning kubuda. Ndaona kuchema kwana veIsraeri. Ndarangarira sungano yandakaita naAbraham.
Kuti Mwari vari kuti matears ndaona, but there is a document on the side. People hear me very well. But not thy will be done on earth. Panotodiwa wili yacho kuti unge uchiziva kuti ndeipi. Sandakadzwa mwachiti varikuda kubvisa Lord's prayer kuzvikoro. Iyi haisi prayer yakanzi tiite. Iyi imodel yekuti tizive maitiro anoitwa prayer. Plani yemba haigarwe. Munotozovaka imba yacho muplana mugarwe. This is the plan, the model of prayer. That's why we're talking about the line by line. It's not even. The issue are we now, you don't want bread, you want promotion class. Abavans give us today our daily bread. Chimba unacho want promotion. Saka panape promotion ka. Which means you need the revelation concerning these lines. But it is not a way. It is not a way. The most dangerous part kuratsa kuti ausino muna watonga itoka kubatsira. Panot mutiregerere zvatokutadzirai sekuregerera kwatinoita. Ipapa ndo panokuwara munhu ipapa. Uri kunzwa mushanzi mutiregerere zvatokutadzirai sekuregerera kwatinoita. In other words, uri kuti Mwari kana mafunga kuregerera inini kopa inini. Anozvati haupabuda. Anonoona kwamakeri. Mutiregerere zvatokutadzirai sekuregerera. Kirati kana mada kuregerera musandiregereresa Mwari kopa inini sekuregerera kwandoita. Unozoona apa pabude munhu. Line ino robeti notokudza kuti haumbofa kuregererwa futi. Nekuti izvezvi une vanhu vakatonyera pasi, une zvipande nevanhu vako. But prayer iri kuti mutiregerere sekuregera kwandoita. Kuda kuti muprogramu chizvibvisa maregerero ako. Kuti Mwari, give me grace to forgive. Inzwa kuregerera haisi human nature. Kuregerera haisi good idea inopiwa munhu. It's a divine thing. Nokuti forgiveness ndo yakagonekwa naMwari. Aona kuti nyika yaptadza akapa Jesu kuti airegerere. Forgiveness haisi human nature. Akatoti expose anditaure izvozvo. Ndipita. Akati kuna Jesu munhu anganitadzire kangani ndichiregerera. Kuti kangani kuti handigone kuregerera ndipei nhamba yekushanda nayo. How many times patatoregerera here? Aiwa ndipei fika. Ndopandodira Jesu. Jesu ane wisdom pamatsananguriro ake. Akanzwa kuti munhu anoda zvemanhamba anokupa nhamba. Ende nhamba yaakapiwa munhu anosvika pakuchembera achingotadza isati yakwana. Inazowedza kuti beta tongorega unoshira mharo chingonyora pasi. Nhasi waita. Baba nhamba yakataurwa haiwekeki. Munhu anochena musoro achingokukanya zvisati zvakwana. In other words, Jesu ari kuti forgiveness haisi izvezvi ndikati regerera munhu akakutadzira akabirwa zvishoma maybe ballpoint akaitirwa kanhu kadiki kana foni kambudzi anoshuwa mufundisi arega itiregerere tinamati akareperwa mwana anoti munhu waMwari haititaure. Forgiveness ine malevels ekuti unogona kubosta kuti I can forgive. It's only kuti hausati waexposwa pana yemwe attack iri too much. Forgiveness is not easy. It's not easy. Haisi human nature zvachose. Kana kwati because ndiri mufundisi. Ndakamudzwa imwe story zanzi mufundisi aiti regerera naye apo. Namata mune zvigumbu mukati umu. Umwe ndokubva ati gendire uri nomufundisi pamwe ndingaregererwawo nevanhu muno. Mufundisi abvunza kuti munhu akatadzira munhu wemukati. Asi uzoti akatadzira mufundisi. Ndopa akabuda pachena kuti ndini ndaidanawo nadzimai venyu. Chechi yakavhara. Baba ndikunyepere. Wangu inini story iwewe mati. So continue uneshuruwa here. Ndokudzata ndifire chechi kaya. So now forgiveness haisi paremu human nature. It's the nature of God. We must pray for the grace to forgive. Ukangoposta kuti I can do it. It depends kuti wakanywa zvipi. Kune nyaya dzekuti you cannot stand. So don't even teaching faith in my levels. Kune zvimwe zvaunoti handine faith ndogona. Kogoita imwe nyaya yekuti pakadzichiita faith unoziona kuti handashuwa. Zachariah was a priest. Akachena musoro achinamata and Bible wrote anga akamira zvakanaka inadzimai wake Elizabeth. But pakauya mutuma Gabriel muhall of Doris akati iwe uchava nemwana anonzi John. Akaita nharo iye ari mufundisi. Yeti ndiye anoparidzira vanhu kuti naMwari hakuna chinokona zvinoita. Ndobva aingwa iye mazvanhu zvako zvakuita kati ona.
todangoparidza kwete kutaurirana zvakadai. Akavharwa muromo. Denga rikatayo bishop kana adaivhare muromo anotauriri iye achiramba zvokutenda. Ukaramba message yefaith, denga rinokona kuti hausi worthy to minister. Paakaudzwa kuti ane mwana akaramba, denga rikati atite mabishop asingatiche faith. Vharai muromo, anoramba nyaya yekutenda. Kunhawe kunamata kutenda ka, it's by faith to please God. Uyu anzi uchava nemwana faith hana, saanorambira eri papulpit, vharai muromo. Akatobuda muhall of the holies asina message. Vanhu vakatomirira kuti pane zvaachataura, angobuda nesign language. Zvavharana. Fundisa hana message. Mazano miromo iri kuvharwa, but haivharwe zvokuti hautaure. Unongotaura zvisina basa. Kana unongona kuti haasi kuparidza kutaura nyaya. Fundisa akavharwa muromo, zvakuda vanhu vanoona nemeso emweya kuti apa wakavharwa. Kare uchipinda muhall of the holies waisungwa tambo so. Nokuti kana uchinyengera uchidii ukapinda imomo unofira imomo. Kare chifundiswa wanga usingafeke kuti pastor prophet man of God waingonzi pindai mukati. Tozoona mabuda kuti uyu are man of God. Baba chaisirwa tambo ndechekuti ukatofira imomo hakuna anouya kuzokubatsira futi imomo. Vanoita tambo yekuzvuva kuti ubude panza. Haufeki. Mazano tiri kufira mukati. Vakafira mukati vakawanda. Ndokuti chaita kuti vanhu vazive kuti munhu mupenyu aisungamirwa mabhero so 9 bells that represent the fruits of the spirit. Saka pese paari kusevha achiita basa mabhero anenge achingoti ngende. Vanhu vakanzwa bhero zati bishop ari pabasa. Munhu waMwari ari kusevha ari pabasa. Vachinzwa mabhero, the fruits of the spirit, mabhero. Mukangonzwa bhero zi aenda. Mazuva ano manje tiri kurirova. Vari spiritually ndonoanzwa mabhero. This is the gift of revelation. This is the gift of what? Iya is human wisdom. Iyi nyasha dzamati mwarata. Mazuva ano kana kwatoshaya bhero vanongombera. Pasina bhero ipapo. To win souls, you need the message from above. To win people, it demands intelligence. Ngongwara kurongeka ngoziva vanhu vanodei. To win souls, zvakasiyana nekuwina ma-members. Kuva nema-believers, zvakasiyana nekuva nema-supporters. Ndikada kuti mupinde yedu, ndotaura zveyedu. Ndikada kuti iye apinde mauri, ndotaura zvake. Mwari pachake pane paaiparidza ega. Iye Mwari anovafundisa pane paanomborova ega. Johana achibhabhatidza Jesu ari kuda mvura, denga rakavhurika. Mwari vakati kudii? Ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. But transfiguration, Elijah na Moses vakadisappear. Denga rikati kudii? Ndiye mwana wangu wandinodisa, muteererei. Kuda kuti Mwari wacho message yavanayo iyi one. Jesu. Moses na Elijah vakapia vakadisappear. Kuda kuti they are not worthy kuti vaparidzwe. Whether vane zvavakagona, vane zvavakatadza. Ma-prophet, ma-pastor haparidzwe. They must disappear and Jesus must rightly appear for people to know salvation. Kweda kuti Jesu wacho ndiye ari kudisappeariswa panapa. Vanzi vakaitoti, vakandivaitoti, vavakuita asi munhu waMwari. Bvisai vanhu vese, isai Jesu apa. Mwari wacho akatobvisa vaprofita akasiya Jesu. Iwo akubvisa Jesu woisa vanhu. Ningi itoti, hana mate, itoti, kuda ma-members. Kuti vasiye kwavo uri right iwe. Apa mina ndipadzokera rambo zvawanzwa. Ramwari rinobvisa Moses na Elijah. Vanhu ivava vane zvavakagona, yes. Vane zvavakakanya, yes. Harisi gospel. Vhangeri, Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Teererai zvaanotaura muponesi. Zvatopera. Mai munhu anofunga kuti ndikataura Jesu chete. Vanhu vagara vanoenda kumachechi kwavo kunotaurwa Jesu iyo. Saka kwedu vanozouya sei? Nokuti handi kwenyu kuAnglikani munotaura zvaJesu kai. Kumethodist munotaura zvaJesu kai. Kuzioni munotaura Jesu. Ndikataura Jesu, zvapachena kuti kwedu hauchauya. Nokuti agara achitaurwa futi kwenyu. Saka kuti ubude kwenyu kana ndakuda ma-members, ndinobvisa Jesu munyaya. Waisa dzedu manje. DzaMoses na Elijah. As long Moses na Elijah varipo,
apa paridzike Mwari avaparidze kana pane vanhu vada kumufukidzana naJesu. Kana mufundisi wako akagona sei, he is not worthy kuti aparidzwe, anoparidzwa ndiJesu. Kana kanzi akafamba mumhepo, watiri kuda panzvimbo ndiJesu. Vakuru Elijah akaenda kudenga ari munhu mutumbi kudai so, zvakuti dai pakada kuparidzwa Elijah rairohore kwa Elijah kuti Elijah ana kumira musha, akanopinda ari munhu kudenga. But Mwari vakati, no matter my miracles are Elijah, you must disappear. No matter Moses akarwa dombana kwa nwamvura, Moses must disappear. Only Jesus. Ndo plani yedenga concerning the gospel. Zvakuti muzopinda kwedu, tinobvisa Jesu wacho. Ndotanga kutuka mfundisi wako, ndotaura zvaanokanya, wozouya kwedu. Problem manje, pausingapinde kwese kuri right, nokuti haupinde ikoko. Munhu anoziva kuipa kwezvinhu munhu ari ikoko. Mfana wangu aindinetsa kuti mukoma ndakuroora ndiwedzere mari ngati pamini imboita izi. Sakasike. Twanzara muda sipakwa mega. Oza munhu asiri mazviri so. Azive kuti sipaki yacho ishoma. I want to cover imari dzenyu ndipewe wayo mwasipake mega. Beto umada untipenda tichienda tise kutown tichita sei. Ndadi bamunini. Mungona urumesa ari mutauna. Vana wana madama wasipuya lesi. Amuzouya mese. Ata hapati wangu itoya tese. Marita mupa watora na 3 months down the line auya kwandiri. Sandomusiya ndoende. Isitaka kupe mari yetu. Kana wa mazhiri you understand better. Hakuna chechi right, kuna Mwari right. Ungati vene kuchichinja and to help you better. Kuchinja boss na mara udakwe. The power. Saka uimba pa uli busy kuichaga in power. Aipo. Iye wacho manje hatombopinda chechi. Vanhu vanotopinda muchechi nokuti vakapindwa na iye. Anototi miviri yedu ndo temberi yake. Kwete chechi yedu anopinda vanhu.